kusangana zvekare kwatiri kuita paCulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako, ndakatikukumbirisawo kuti utange nekusubscribe, ukomenta, ulike, ushare. Ndoramba ndichidzoka nemamwe ma-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndava ndiine nyaya panapa yaadvocate Inzwai Chamisa vachitaura about nyaya yema-elections yakaitika kuSenegal. Pari kutaura vakati closely following the presidential elections in Senegal, Africa must come of age. Elections must be credible, free and fair. Citizens' voices must matter, count and be respected. We eagerly await the sweet sound of democracy to echo from this great nation and never break across Africa. Welcome to a new and different Africa. New Africa #Senegal vote. Ndo mashoko ataurwa na advocate Inzwai Chamisa. Kureva kuti ikoko kuSenegal kunogona kuroho mamwe maskifu anenge akangoitika ikoko, but mukuru munongoziva kana vachinge vari kungota vakangopfurawo nepo chete panyaya yema-elections, because ivo vari kutunzwawo vanenge vakanzwa nekuoneswa moto paZimbabwe apa. Vanenge vakaoneswa moto nenhikirikini yeZimbabwe, but vatitaura kuti no, elections must be credible, free and fair. Pane nyaya apa mukuru nyaya inogona kunge isina wabata mumushe, but vane zvimwe zvinhu zvavanenge vachida kuenda. So muri Zimbabwe, tell me what you think in the comment section. Ndakukontinya this video, saka ndauti mundisire ma-comments tionesana muchindiudzawo zvamuri kufunga, ndozotaurawo zvandiri kufunga kana muchinge ndaona ma-comments enyu.